Good evening and welcome to ATV News. My name is Shalom Lawson. On tonight's bulletin, a kombi hits a student in Bulawayo. Residents are bitter over water shortages and non-collection of refuse. Illegal brick makers are damaging the environment. And a Mutare game park is in a sorry state. Since the privatization of the transport sector in Zimbabwe some 20 years ago, accidents involving kombis have claimed the lives of many people. Recently, a student was knocked down by a kombi in Bulawayo. Eunice Ferizai gives us the story. A student escaped death by a whisker after being knocked down by a speeding kombi in Bulawayo on Wednesday. According to eyewitnesses, the driver of the kombi was trying to overtake another vehicle but lost control and hit the student. The driver tried to flee from the scene but was blocked by other motorists. And then this is a scusity ta. What do you do? Musa lapa, some bonum toana, a little person. Go up and talk. Just like that. And so, woman, Mina, Bianco Kuma, the Sisam Lola, a bonum toana, little pants, la pana, the comb, la pantucha, Motanga, Hamba, I have one. What was I again, Angus? Mina Wings Hamberland, then go to check home. A big gym. Cool. Then it was up to Chumta and his call before no cross and got going. So take a crosser, then was a child a comb. Then drive a comb was and go by leg. Then unfortunately was Avant by seven jan, by seven if you come back. The girl who sustained serious injuries was ferried to the hospital by an ambulance. Accidents involving commuter omnibuses are on the increase in Zimbabwe. Recently, 18 people lost their lives after the commuter omnibus they were traveling in was involved in an accident in Nyanga. Another incident along the Harare-Bindura roads recently claimed 13 lives. I'm Eunice Ferezai, reporting for ATV in Bulawayo, Zimbabwe. Residents in new settlements in Harare and Chitungwiza are up in arms over the failure by the two local authorities to supply water and collect refuse. Poor sanitation in the suburbs is sparking fears of a fresh cholera outbreak. Muchane Dachimuka gives us the report. Vanhu vakatenga mastands ekanzuru mumamwe marokesheni asina mvura vari panyatwa yekubatwa nezvirwere zvinodyidzana netsvina. ATV payakamema nzvimbo dzakaita seChitungwiza, Budiriro, rokesheni riri pedyo nekumbudzi yakaona kuderera kwenyaya dzehutano kwakanyanya munzvimbo idzi. Ma new settlements iwayo akavepo before the approval ye council, which is a very big mistake yakaitika. Taifanira kutanga taisa ma infrastructure tisati tavaka dzimba dzevanhu. Asi zvisinei tiri kushanda navo kuti tikwanise kuve tine mvura. Pari zvino vari kushashandisa mabhoho akasingwa nana UNICEF, mamwe ari kusingwa necity of Harare pachake. Vamwe kansela vedhorobha reHarare vakakurudzira vanhu kuti vasangomirire kanzura asi kuti vachengetedzewo nharaunda dzavo. Vazhinji tiri kusiya mvura ichimbobuda. Kana tikawana pane pipe yakaputika hatisi kuripota nekuti kanzuru inogona kusakasika kuzviona kuti pane pipe yakaputika asi vanhu tikavewo mapurisa pachezvedu ekuona zviri kuitika pamusoro pemvura tinokwanisa kuichengetedza. Kunyange zvakadaro, vanhu vari munzvimbo dzakaseviswa mastands vari kungochema nenyaya dzekusatakurwa kwemarara nekuenda kwemvura. Tatove nenguva tisingatakurirwi mabhini kana nevanhu vemunisipariti. Vanotoita zvenguva zvavo kana vachida pamwe kana vakatakura marara acho mabhini acho vanongosiya vakanda kana pasi motoita zvekuteera mabhini acho. Anotosara futi ane marara mukati mabhini acho iwayo. Mvura pamwe inomhoenda zvachose. Havataurire vanhu kuti mvura iri kugadzirwa kana kuti inongeri kana yangoenda. Vamwe vaichemawo nekunyuka kwezvirwere zvemanyoka munharaunda. Saka zvinokonzera korera nekuti marara akangozara pese pese nhunzi dzinenge dzakuwanda. Svondo rapera, hurumende yakaparura chirongwa chekuchengetedzwa kwenharaunda nemvura munzvimbo yebudiriro. Ndini mutori wenhau weATV ndiri muHarare, Zimbabwe.
Mutare Council seems to be losing its battle against illegal brickmakers who are causing serious environmental degradation. The defiant dealers say brick molding is their only means of survival. Andrew Mambundiani reports. Despite posing serious threat to the environment, brick molding has become big business for many unemployed people in Mutare. Many informal brick molding ventures have sprouted along rivers in and around Zimbabwe's eastern city. Some brickmakers told ATV that despite the damage brick molding causes to the environment, it is their only source of income. Attempts by the city council to close the industry have yielded no positive results as brickmakers remain defiant. Yeah, pano napo kanzuri no ya chinetsa. Because vanoti hazvibvumidzwi and techionawo hazvibvumidzwi but hapana zvekuti tiite just because ndo mararamira asara etiri kutoona anonga anodini. Hari nani panoti munhu ende koonoke dhore munhu. Experts lamented that brick molding is causing massive land degradation in the city. Tikatarisa ma projects ari kuitwa nevakomana vechidiki kune nzvimbo dzakaita Sanafen Valley. Kuri kukanywa zvidhina nevakomana vechidiki zvavanozotengesa kune vanhu vari kuvaka dzimba muguta remaMutare. Kuri kuzooneka rimwe dambudziko rinobuda muproject iyoyo yatiri kuona iri kubatsira vanhu, asi nyaya yemakomba haakubuda kubudikidza nezvidhina zviri kugadzirwa munzvimbo idzodzo zvisina management yakanaka. Tiri kuenda kunoona kuti munguva inotevera richava dambudziko rakati kurei muguta remaMutare. Mundenda urged the Environmental Management Agency to engage the brickmakers to resolve the matter. Tiri kukurudzirawo zvakare we Environmental Management Authority EMA kuti waite ubasa hwavo kuenda munzvimbo dzaidzodzo kwawa wasenze nevanhu vari kukanya zvidhina vari kuchera gold murwizi dzakafanana naMutare, wovapa ruzivo kana kuti kuvadzidzisa kuti vagone kufusira makomba iwayo nekusima uswa kana kuti kusima miti kuti ivhu iroro richaende. Ndaikuti tikatarisa ivhu riri kutakurwa gore negore richienda kunoraswa mugungwa, ivhu rakawanda chaizvo zvekuti Zimbabwe especially mano maMutare rinosara ragwenga tikasachenjera zvinozoaffecta utano hwedu. Reporting for ATV in Mutare, Zimbabwe. Cecil Cobb, one of Mutare's tourist attractions, has lost its appeal due to neglect. The number of tourists and locals visiting has dropped significantly over the years. Andrew Mambundiani gives us the story. The number of people visiting a local game reserve in Mutare has significantly declined due to neglect. Sisu Kop Nature Reserve, which used to attract hundreds of visitors daily, is now a shadow of its former self. The fence around the reserve has since been damaged, with wild animals now straying into residential areas. Asi nenzira yekuti mabudiredza kuita zvichienda mumisha muvanhu dai kwakuruti papa ine imwe nzira ingatorwa kuti idzo dzidzombobudiswa pounzwawo dzimweni dzinenge dzisina kujaire nzira iyona yekuenda nayo mumisha, uye wogadzirisa mwe dzaibuda namo kuitira kuti dzinenge dzauya dziya dzisabuda, nekuti ndo patirotodzidzira kuona nzovo pacho ipapa. Residents urge the Wildlife and Environment Zimbabwe to address the problem of stray animals and to return the park to its former glory. Adai wangoti wamira kuti zvidzoke sezvava zviri kudhara, nekuti kudhara tanga tisikaona dambudziko iroro rekuti nzokuta izvo dzinobuda dzichipinda mumamisha. Ndiri kuedja maresponsible authorities edu kuti arehabilitate Sisu Kopi, because so far over the years mastandards Sisu Kopi are deteriorating. Taienda kusisu park kusisu kopi kudhara, but izvino hatisatedu tikwanise kuendako because chi site yedu chi reserve yedu yari kudeteriorata. Saka tiri kuedja chiye maresponsible authorities kuti play a role, apindire and do something about the copy. However, some residents feel that Sisu Kop belongs to the community and called for collective efforts to rehabilitate it. Vanhu havazvizive kuti it doesn't belong to anyone, but it belongs to everyone.
chinhu chevanhu chinhu chinofanira kuve chichibenefita each and every individual kubva kukamwana kekucresh kusvika kumunhu mukuru chembere. It's a relaxing place. Residents urged council to stop allocating residential stands in the buffer zone. Hapasisina buffer zone. The buffer zone iye zvino izvi makaiswa vanhu. Azvona saka same people yavo ndowekuti vanogona kunotora fence iripo asi inyaya yekuti zvinhu zvacho zvese ndezvekuma 1980. We need a new fence there. Pakangoita a new fence ndofunga pane zvinoitika. However, efforts to get a comment from Wildlife and Environment Zimbabwe were fruitless. If properly managed, Sisukop has the potential to turn around the tourism industry in Manicaland province. Reporting for ATV in Mutare, Zimbabwe. Thank you for joining us. Good night.